Maivaiwe. Shewe. Aiwe chikafu chako ngachibve maenda kunzwa nzare. Zvakutoita. Nzare. Nzare vanhu vamwana. Mfundisi. Maivai. Yane cheya mfundisi uya. Mirempo boga. Vanyika dzino. Seumba. Yewo baba. Yewo. Makadiko baba. Munofara iwe. Tinofara vari sewo mama. Mama vari fara. Vakazodzokera Zambia. Vakadzoka. Hamuchiende kumufundisa. Patakati tingopfuura nepano tichisiya munamato tiri kuenda kuprayer mountain. Saka mungosiya munamato moenda ibhoza vanga vachibika. Ndozvichabvunzwa here nhai baba Juveti. Ngatichingoti vamire katione kupedza ubiki. Pamwe vari tangoti namatira vobva vamhanya kwavari kuenda. Aiwa. Totenda baba pamusoro. Baba Juveti 2 minutes. Mishengo ayo matigonera baba. Matigonera chaizvo. Ndokudikwa mamuchita ikoko. Taura nyaya yako cheiko? Ndokudikwa mamuchita baba. Ungotaura nyaya yako ndidzokera danogara pasi. Ungabvunza munhu kuti uda kudya here? Muzvondedzera. Anyway, chikafu chandabika mumba chandinoda pakura chishoma. Maslice arimo mune 4 maslice chaiwo. Saka. Nyaya yangu iri pakuti mune mari yandaona muwardrobe. No. Tadi ndatoka na $10. No. Hapana mari kubva ipapo. Mari chitsva baba. Hapana mari iri kubva ipapo. Nyaya yako yekuti ndakambokuudza kuti vafundisi vasina chavanoita vachatinetsa. Vasina chavanoita. Vari kutoshanda isusu panapa. Vari kushanda anoendiye panopamba kana. No, handisi kuda kunzwa izvozvo. Nhasi hapana anoendi. Kana achienda neanoendi yake ngaaende. Mari iri muyatira ina-uniform aJuveti. Wazvinzwa? Ndabhadhira school fees yaJuveti kuWhite Sands High School. Iri nadombo Shavaroti. Mabhadhira school fees. Ndatobhadhara. Isina kubleswa namufundisi. Handisi kuda kuzwa zvamufundisi pano vanhu. Chatanobhadhira school fees yonoza chii? Maticha avo ndiye mhando yepamusoro. Vari kuguruma vana kubva form 1 up to form 6. Mastandards avo ese ari above. Plus chimwe chunhu vane driving school kapachikoro ipapo. Driving school pachikoro chaipo. Wakamboiona kuti private ne driving school. Ipapo iripo. Izvozvo ndazvinzwa. Chero vaine driving school ndaiti kana wanzwa hapana sentry chapo. Ndizvozvo asi ndinzi kuti mufundisi kuti vaone nhamo iri munombazviti anoiti nyababa ndo iri pamusoro. Wauda unetsana neni handisi. Izvozvo ndo pandine problem. Uda unetsana neni. Iwe zvati chikafu chishoma chirumba manje. Balancisa wamukadzi mukuru. One kutamba. Wamukadzi mukuru iwe. Iripo. Iripo. Baba. Aiwa. Ndingadzigadzire. Zvayo. Kurimere. Takarima. Naye mvura. Unorimira ipi kwani ndime mchingombeya. Aiwa isikurimira matinenge tichifamba mudzimba dzevari nesangano. I'm sorry baba. Kuti ticharamba here. Maizike nchamu chiriuya. Muri kudiwa nayo nzvimbo. Ndezvo. Sununguka henyu. Sununguka. Kuzoningwa togara changu chiri kupi maifani. Saka mainika dzino vakatigireko kuZambia. Mama vanosouya nemabhegi akanaka. Maifani changu chiri kupi? Chikafu. Matiko shefu. Changu chiri kupi chikafu? Ndabalansisa. Amen. Kubalansa changu chisipo? Ndati ndabalansisa. Chachaenda mufundisi yenyu. Rakavapo. Vachaenda. Kutongondidi. Amen. Kutongondigadha sedesire. Saka mati ndimbepo mwana makatoiwa here. Hanzi pawaiti senza. Ndobhairi. Iri biyo. Dombo Charlotte. Right, muri kutsvaga nzvimbo yemwana yechikoro here, form 1 to form 6. Muno mudombo shawa, mamungati tine inonzi White Sands High School. Yakarongeka, it's a private school with teacher to student ratio dzakaenderana. Mwana anodzidza ofunda and the environment is very Christian friendly. Muri kupabata panapa pane zvidzidzo zviri special zvidobidobi zvakaiswa pano. Tine driving school, woodwork, textile, zvichireva kuti mwana wako anopedza chikoro fully equipped, agurumiwa baba. Uyezve zvakare this one is a Zimsec center yekuti kana akapedza kudzidza zvidzidzo zvake anomorera futi maexam paenvironment yaajaira.
tinowanika muno mudomboshawa along domboshawa road mamungate village. Kana uchibva nekuharare it's before mungate mashops, but kana uchibva nekushow ground it's after mungate mashops. Thank you.